Tinokudokesai mabuja atauya dzanyasi nhau zuva rechigumi noina mwedzi uno waGunyana. Zvokuziva kwenyu wozesa wagoreketaiwo kuti wari kutoita zvokuita kudzima magetsi kwete mbichana. Kwai hwendo huno paribe ari kusara munhu wese ari kudzimiwa magetsi nokuti wari kutadza kunhadzira magetsi. Tiri kutoziva hedu kuti zvimwe zvacho zviri kukonzerwa naiwe kuSouth Africa wari kudzima magetsi nokuti waribe magetsi akakwana. Ipapa pakatoita kunyangariwa chaipo. Heno kuti woZambiawo wari kutipa magetsi wari kuitawo sei? Tikutoshuira kuti dai zvatoitawo zviri nani kwedu no taita kuita kunhadzira magetsi anokwana idi. Pakaita kunyangariwa. ZEC kupfika wagoita nzvimbo yechitungwiza yainyoresiwa vanhu kuvhota. Paita kuti vanhu vese wavhunduke izvezvi nokutoti munhu wese akufanira kuenda kumakombe kuHarare kuti wanyorese kuvhota. Izvi zviri kuratidza pachena kuti ZEC wari kudaba zvokuti vanhu vanyorese kuvhota. Heno kuti ivo vanowanei kana vanakarekera vanhu kuti vanyorese kuvhota. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapapa vanhu vari kudoka wakaita kuita dododo wakandomira wakaita kuzara nokuwanda kunge manyerere. Zviri kutoita kuhwadza chaiko. Unosaya kuti kohoko nai wakuru woZECwo sei wasiri kuchinja maitiro kana kuchinja mafungiro nokuti vanhu vaID vari kuda kunyoresa asi kokunyoresera ndokuri kuramba kuchindonetsa. Tiri paZEC ibodziyo akamboita umwe wavanhu wakapinda pasarudzo dza2018 Egypt dzine munhenzva kwai agoendesa ZEC kudare dzimhosva nonyaya yomari dzayakatara kuti ndo dzinofanira kubisiwa nevanhu vanenge vachida kuti vapinde kokwikwidza musarudzo. Aita haachazvikona uyu kuzvokuita bau rekuenda kumatare dzimhosva nokutoti zvinokonzeresa chaizvo. Ipapa tiri kutoshuira kuti agohwina agoite kuti maridzo dzibenhuke kuenda pasi pasi chaipo. Dai waitokona kutoti munhu wese abise dhora anenge achida kupinda zvaindoita zvibodzizvo zvaindofanana zvotoita zvakanaka. Mapurisa agokuba wapfunzi wepachikoro chofundo yepamusoro chopaUZ wanga wari kuita zvokuratidzira anonyaya mukwidziwa wakaita mari dzofundo. Pakaita kunyangariwa chaipo izvezvi kwai wanosvika 14 watosungiwa. Apa wokurugonzi vamwe wavo wari kutohwara nonyaya yekukubiwa kwagoita. Kwai mhonya dzemapurisa dzimwe dzakaita kunge dzichadamukira ipapo pamiri yavopo. Pakaita kunyangariwa. Idi zvakaita kuoma. Magweta anoita kodzero dzevanhu akarutomira izvezvi kuti wakakuwarawo waendesiwe kuchipatara. Asi kwai mapurisa anga ari kutoramba kuti waendesiwe kuchipatara. Wotoona kutoti tiri kutamba naSatani chaiko. Pakaita kunyangariwa idi. Kwai nyakupfa uyu Brigadier General Kaneta kwai kagonzi aendesiwe iko kumuzinda wavo Hiroseka kowikiwa ikweyo. Kwai aitiwa gamba runyika. Idi rekai waitane. Ticharamba edu takaringa. Wakuru kambani yoPismas wanoti Farai Muchena, Victor Chaipa, Shingai Mabuto naCosmas Mukwasha kwai wagopuwa bhero zviuru zvomari yomunyika 50 pamunhu mubodzi. Zvatinogara kunyepa izviya kuti munhu mubodzi wanenge wari kundoitirwa hawo catch and release wachisiiwa wakadaro makuno yano. Izvezvi watobenuka hawo wakudzimba wakutobhara 4 chaiwo wachifunga kuti toita sei pamberipa. Pakaita kunyangariwa chaipo. Wamunangagwa kwai wagoenda kuAngola koringa nokumema mutungamiri wokuAngola achigadziwa kutora mhiko dzache dzokutungamira. Rekai waende. Penhu angakopewo dhoiri rakanaka rikuitiwa kusarudzo dzezvinhu. Kuchipatara choparire Nyatwa nozuro kwai kwagogwa denga ranga rakapfika marata. Pakaita kunyangariwa chaipo. Denga rinozikana nechirungu kuti ceiling kwai ndo rakagwa rikagoita kukuwadza vanhu vairi vanga vaenda kuchipatarako. Kwai wakagotorapiwa vanhu vairiwa asi wari kunzi wasimba manje. Pakaita kunyangariwa chaipo. Idi wakuru wenyikawo dai waifunga waimbomira kutenga mazigumotika makurukuru avanotengayo wogoita zvokunhadzira kuti zvipatara nedzimwe nzvimbo dzakadando
dziite tuzvinhu. Magoziwei wiki nerichivhayo ari kutoendesa kambani yoZPC kumatalodzi mhosva achiti inofanira kumubhadhara mamiriyoni $25 mari yekuAmerica nokuti yakamuruzisa basa nonyaya yekureketa kwayo kuti kwaiya nouori. Idi muembe wakadari ndati ndauona baMabuja ipapa apa patoratidza kuti pakaita kunyangariwa chaipo. Iye wiki nerichivharo agoburikapo kare ari kutoreketa kuti ari kukumbira kuti vanhu vamupe nguva yekuti agoende kowaka kugwanda zvaaifanira kuita. Idi zvakaita kuoma, wakapfa. Idi tinondoramba chireketa kuti waribe chawakaona. Bhangi roCBZ rokubulawayo kwai rakabirwa nozuro uno, wana mbavha wana gororo wakagotopinda wakapakata pfuti wachitoita kunge vanhu varida kutenga, wakabva wabuda imomo waino madhora okuAmerica zviuru 40 pabodzi pono mari yokuSouth Africa zviuru 46 chaiyo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kuvimba kuti vanobatiwa nokuti mushobo wekuita iuyu tinoudaba kuti utekeshere kunge chirwere chinovhiringa chaiko kana ukatekeshera. Mari yekuAmerica sondo rino kwairi kutengiwa nomadhora omunyika 640 aino masendi 25 kwakapuwa mamiriyoni 15 kumakambani. Ngatiringe dziri kuitiwa pasi rese. Ipapa kuSouth Africa kwai vanhu vanokufanira kuferefeta kuti mutungamiri wenyika akazvitekaidza sei. Wagadziwa izvezvi wakumirirwa kuti wachiite basa rawo waringe kuti zviri kumbotekaira sei. Rekai tinoramba takaisa dziso ipapo tichigokunyepai, asi kuona kwedu mukuru uyu agwa nayo palibe kwaachaenda, palibe kupona kwaachaita ipapa, kutoramba atoita kukuwara chaiko. KuSouth Africa pokare kwai vafundi wechikoro cheYunivhesiti yeLimpopo watoita zvokuratidzira ipapa zviri kutoita kuhwadza chaiko. Rekai tigoone kuti inopera mushechere kana kuti ine zvimwe zvinoitika. Tinenge tichindokunyepai. Kwai mutungamiri weKenya William Ruto kwai izvezvi akatora mhiko dzachedzo kutanda basa nozuro. Vanhu vakaita kufara. Kwai ipapa zvakatokonzeresa kuti vamwe vatsitsiriwe nevamwe vanga vari kumanikidzira kuti wapinde munhandaremo apa manga makaita kuti shaku kuzara. Heno kuti zvinombopera sei. Tinoramba tichindoimba kuti palibe vanhu vanoramba vachigwarashiwa muzvinhu zvakadai. Mashura takaona nozuro iko kwaitora mhuko dzaWilliam Ruto waMuseveni vanotekaira nechimbuzi chawo chiri mumotika. Pakaita kunyangariwa kani. Apa motika yacho inenge yakatoita kuita kuvhiringidziwa kuti ireke kugopinda mabara kana mukapfuura imomo palibe chamunoboya. Idi zvakaita kuoma. Unotosaya kuti kohoko nayo vanhu vachiita kudandi mashura padunhu chaiwo. Kutekaira nechimbuzi ndati ndazviona baini Mabuja. Namibia kwai upenyu hwevanhu ikweyo hungangochinja kuita zvakanaka mugore 2024 zvichienda mberi nokuti vanenge vakusenzesa iri kunhadziwa mweya wehydrogen. Toramba tichivarovera manja vabi edu. Dai zvatoitawo zvatekeshera nokwedu ino upenyu zvaiita zviri nani. KuGambia kwai wana mutyairi ikweyo vari kuramwa mabasa pabodzi pono kutoita zvokuratidzira chaiko nokuda kwokukwira kwomutengo yepeturu. Pakaita kunyangariwa kani. Imi makwirira acho unobva wazvisaya kuti zvinenge zvimbodini. Munyaya yekugumisira, kambani yoGoogle pabodzi pono yometa kuSouth Korea dzapuwa choupenzi dzinosvika mamiriyoni emari yekuAmerica mamiriyoni 40 nholibodzi. Pakaita kunyangariwa. Kwai vanga vari kutora zvinhu zvavanhu waribe kureketa nawo kubvumiwa kuti watore. Izvozvo zveidi dai kwedu vanoringano zveizvozvo vari kutoitawo mazino peno waitokona kuwabatawo nomhosva ipapa. Rekai tirambe takandoringa. Tiri ipapo Mabuja. Kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.